Swear I say, my swear I say. Oh, the choice am I? Apa nchamba enda kuno collecta phone. Anti ndaka kudza kuti phone yangu yakafa pepe ndizvo. So ndakaenda kuno igadzirisa saka ndoka ndikuenda kuno collecta. Phone yangu ndaka charge about 350 Chinese money, which is about how much? Maybe close to 50 US dollar, just around there. Okay? So to fix the LCD, so ndoka ndikuenda kunodi kunoitora. Saka kugadzirisa screen yachina iyoyo is like yakapinda mvura. So it's not working, handidita. Saka ndakuenda kunodi kunoitora. I hope mukomana wacho akaipedza because I'm actually in a hurry. Ndikuda ku ndikuenda ku part time yemanheru. Saka ndangosvika nichicollect. Oh my god. And the first time pandakaendesa phone yachona akaivhura ndobva andicharge. I didn't want to pay. Ndibva ndati ndipe phone yangu ndiende nayo kumba handitika. Saka pandakaenda nephone yangu kumba pepe, I wanted to use kuicharge kuti ndione because initially yaicharge but isingashowi mapicture pachi pascreen handitika. Saka pandakasvika kumba pepe ndakuda kudi kucharge phone yangu. Phone haichacharge. Handi mazviona. Ndikaona kuti ndonga pakaivhura. Ndichibva ndamudza kuti handina mari yekubhadhara right now. Akangoisiya yakafa kuti achiziva kuti ndichadi ndichadzoka chete. Aiziva kuti ndiri kudzoka chete. Saka anyway, akataurawo chokwadi ndakabva ndatongodzoka kwairi kwaari iye. Saka the condition andakamupa nezuro ndeyekuti ngagadzire phone ndodzoka nhasi kuzoicollect. Asi kana isiri kushanda handibhadhari. Ndongobhadhara chete kana iri kushanda. Ndikaona yakushanda, I pay. Ndikaona isiri kushanda, I don't pay because there's no need for me to pay. Anenge atadza, handitika. Ndinotozati ndatora na loss ndaruza everything chachiri mufoni yachona. Ndo condition yachina iripo iyoyo. Saka yeah. Anyway, regedzai ndinoona kuti it's actually shopping mall yachina iri underground mu subway muno. It's underground. Mune ishi it's like a shopping mall. Saka regai tinoona ndatosvika. Muno mumusika muno. Tengeswa hembe. Nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Oh, I'm praying. I am hoping kuti zvone yakanaka phone yangu. Oh my god. I'm actually in a hurry. Handimbova nenguva yekutamba. I'm actually in a hurry. Ndingosvika ndicollect. Please let him be there. Okay, aripo. Aripo mukoma wacho. Saka ndipedza ndo. Hey, ni ha. And the好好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 
先修主板，把对对对对主板修好了，然后差不多了，然后那个价钱呢，然后跟那个价差不多，你知道吗？要是太贵了就不修了，要不？说那钱呢？林伟，你先告诉我这个是350。对对对。说还有这个呢？这个到时候跟你说，你要合适的话就修，不合适的话就不收费，就给你啊。呀，我知道，如果可以，他不对，没差不多，也对对对，应该也就300-400块钱，最多400块钱。好，行吧。啊，行了。要不咱再加个微信好了，跟您说。你可以写你的电话，然后我要。你明天再见啊。在啊。哦，好。好。哎呀，我可以给我的微信，我可以写我的电话，然后你可以送我。我可以写。要不咱加微，你有微信吗？No， 现在我在用我的手机，是不可以？可以，我给我你笔。我的电话号写我的微信。
你的微信我能连上联系上吗？对对对对，我说我的号码是我的微信，说我没用我的手机，我可以那个。嗯。直接写你的电话吧，给你打电话吧。电话。17606649956 这个是我的WeChat微信。是我的微信。电话能不能打通？对呀、啊、呀，电话可以。电话也可以。呀呀呀呀。14606649956对对对对，是这个。好好，谢谢啊，我走了。这不都是什么几点了？你觉得吗？啊？你知道吗？几点了？现在几点了？ No, 明天。明天？嗯。应该明天中午差不多就。中午啊。对对对。哦，好，我走了，嗯。Okay, so the phone is not ready. I said you better call the phone. Saka, apananya, dawendo bus. Bye-bye.